Mai zuva ranhasi. Ndinonzwa kufara nekuungana kwamaita kuuya pano muchizobetserana nesu kuviga mbuya vedu. Zvakadaro ndine kufara, ndine kuchema kuti mukati because ndina mbuya vanosirwa zamuna mbuya vataradzika nhasi. Vari kurwara, vari kubhinga. Asi chinonyanya kundirwadza ndechekuti isusu we are originated pamhiri peRwizapo panonzi pana machere pababa. Chigariro chedu tichikura, ndatombobvunza vamwe vatete vangu ndikati nhai tete, ndikauya nasekuru Jafeti ndiine mwana navo, munoti kudini? Because mwana wasekuru baba Vhiji kutomuziva, ndinotomuziva tatosangana parufu. Kuti nditoona sekuru vangu kuti izvozvi kuti kumusha kuti vanokuziva, vanotofanirwa kutengesa mombe kuti vauye kumusha kuzoona hazvanzi yavo. Kana vasitengesi mombe vachanoita chirimo chese variko vachitsvagirwa mari yekuti vadzoke. Saka vedu tiri pano takaunganira kugadzira tsika dzedu nekuvaka chivanhu chedu. Hatifaniri kuti tirarame upenyu hwokudhivaidwa kuti tiite kunge mhuka isu tine madzinza edu. Mukaverenga Bhaibheri kuna Mateo rinototaura kuti Jesu akanga ane dzinza rake kubva kumusoro kusvika pasi. Zvino isusu takutongoita kunge mombe dzemashanga. Kana ukachema uri kugokwe ukafunga kuti zvino sekuru Josephat ndosvisa sei shoko kumberengwa, vanongokuudza kuti mwanangu imhodzi yavavira mudumbu, handizive kuti ndinoikwenya sei. Saka tiri pano ndauya kuti tipane mashoko echenjedzano, ndauya kuti tipane tivakane kubva kumadzishe kumasabhuku kuvanhu vagere munharaunda kuti tibatane sechinhu chimwe kuti tigone kuchengetedza ukama hwedu. Ndanzwa sekuru vangu vachitaura vachiti nyaya dzetsika nemagariro, ndokubva ndaona varoora vachitsvaira-tsvairapo, ndikaona vachipuhwa $2. Mwoyo wangu warwadziwa. Tsika dzedu dzekunzi nzveura, vazukuru izvozvi tingadai tatengera vana sekuru zvibhotoro zvedoro, but nenyaya yekuti tinoshaya, hakuna mabasa, hatina zvatinogona kuita. Mubereki anongodzika mongoti pamwe mwana ari kundiignowa, haasi kuda kundibatsira nenyaya yekuti ari kuzviraramira. Izvo aiwa vakuru vangu, ngatitarisei kwatiri kubva, titarise kwatiri kuenda. Tiri kuda kurovedzerana kuti tatarisana neelection 2023. Imimi vanhu sedunga munhu ndiwe unoziva kumba kwako kuti uri kuseva nehowa here, une shuga here kana kuti une munyu. Ndiwe unoziva hembe yako yemukati kuti une mbiri here kana kuti une nhatu. Ndiwe unoziva kuti mwana wako akarwara uri kumuendesa kuchipatara achipora here. Ndiwe une mudzimai ari kurara akasunura, uchingoti chinyararai naye achera, chinyararai muchapora. Manzwa anokuchera makwenzi emutufu, emukamba, emuchakata, emuhacha, zvose hazvisi kupera. Asi isu sevana veZimbabwe tine simba rekuzviitira zvatinogona, tine simba rekuzvigadzirisira zvinhu zvedu. Tiri nyika ine runyararo. Saka ndauya pano kuti tizovhurana maziso, ndauya pano kuti tizoonesana madzimai, nekuti bhuku yandakaverenga inini inoti mukadzi hana simba pamusoro pemuviri wake, asi murume ane simba. Naizvozvo murume hana simba pamusoro pemuviri wake, asi mukadzi. Murume akapera simba ari kuJoni, munofungidzira kuti anoita sei ikoko? Mukadzi akapera simba ari kuno, murume ari kuAmerica, munofungidzira kuti ari kuita sei? Madzishe edu anzwa nekutonga nyaya dzinokonzerwa nezvimwe zvinhu. Mukaverenga bhuku yaZvirevo 7 inoti nokudaro mukadzi chifeve unoti ndiri kuveveredza pamasuo eguta nekuti murume wangu akatiza akaenda kure nehombodo yake yemari. Zvinorerutsa chinhu chivanhu chedu semadzimai. Saka ndinoda kukurovedzerai kuti vedu patiri kuenda uko handei tinorejesta, tirovedzere mhuri dzedu dzirejeste kuvhota, tirovedzere vana vedu varejeste kuvhota. Handina munhu wandativhotera pakati, asi kuvhota ikodzero dzako. Kuvhota kunotaura zvaunoda, kuvhota kunounza zvaunoda. Saka munhu wese ngaasununguke aende kunorejesta kuvhota, tovhota murunyararo. Ndinokutendai.